Patricia Jack aramba kubhuliwa naMaititi, ataura akati chiri kuita kuti vamuvenge zvakadai inyaya yekuti akambodanana naGidza Gilbert wavo uye aburitsa information yekuti Fifi akambobviswa mimba namai vake at 14 years. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Nyaya yacho yakora muto ko takatoshayaka kuti ko munhu anongonanga Patricia Jack mabloga ese aripo achiburitsa nyaya. Why Patricia Jack? Zvobva zvabuda pachena. Patricia akati ndakambodanana kane ancestor rako Gilbert, unoshura ko ndiyo nyaya yacho. Ndomudii munhu wauri kutochengeta. Zvandinetsa kuti ko social media yese nanga nini izoinawo yemurume gi kana shungu naye uya zvako forget, ndine mufesi wangu musvino. Saka zvabva zvangoratidza kuti nyaya yacho iyi ihondo iri kubva kumasure uko vari kugwira nyaya dzamaex. Zvinhu zvacho Maititi vanga vakumbira vakati munhu wega ane maV11 aPatricia Jack ari concerning Fifi, please vatumire. Zvichingoratidza izvo pachena kuti vanga vasina any maV11. Vakataurazve vakati izvoni iwewe Patricia, why uchivhunduka pasina chawaita? Zvoreva kuti kuvhunduka chatikwatara hunge une katurikwa. Patricia akati aiwa kana ndiri ini ndakamukurura hembe ndichaenda kupolice station, kana ndiri ini ndakamupfekedza mask ndichaenda, kana ndiri ini ndakamupfekedza chuma ndichaenda kupolisi, kana ndiri ini wawakasendera ndichaenda, kana ndiri ini ndaimupenengura gambi ndichaenda. Iwe ndiwe wakutoita mwana content. You wanted this, you wanted attention, pathetic bishu. So mukomana makamushaira mhosva waakwandiri ini chero kukurova chaiko ndokurova feli, you know me, ndokukwatura sterek usada kundijairira. Come and face me face to face. Ko mapurisa acho ari paFacebook here? Ndiwe waamupurisa. Mapurisa akutonyara newe. Tumari twese tweFeliglow kwakuperera kukoti kutovhiringa mwana unobhowa iwe. Vanhu vari kuuya kuinbox hanzi hey mwana kudii, let it go, but you guys Maititi ava Felicitas kabhuli kabonga aka iko kakaita malive 3 kuna Shashio naSaba papeji rako kachiseka handi ndo dzaipisa. Ina handina kana kumboita live, ndakangoupdata vanhu dziri kupisa mastreet. She is now falsely accusing me for extortion, for blackmailing. Achienda kuma newspaper kwese. And kanozviziva kuti ina handinyepe. Feli, you failed your kids. Put your house in order. Zvawakuita izvi wakuda tichiburitsa zvakawanda. And you know it handinyepi. You have created yourself so many enemies. Wakuda kuti mwana aite my enemy. Why you always play victim? Instead yekuisa mwana kurehab yekuti asiye zvevarume nezvebonde. Take nesu tisina mhosva. Dzikama kagora kemunhu. Muri kuzvinyepera waakushaya wekupomera. I said yanika V11. Sungisa kamwana kako ako. I want to sue you iwe for defamation of character. Zuro ndizuro waisungisa mwana boy child zvikanzi ini handinawo naye ari kutenderera hana kufanana. Kureva kuti at 14 aitumira zvevanhu akashama. Unofunga kuti mapurisa anosunga zvinhu zvisina evidence here? This time zvekubhadhara polisi hazvishandi. Iwe uri ex-convict zvagara dzaanyadzi. Ndaivepo paipenengurwa nhingirikini achiratidza nhengo yake to different men. Handikukwate iwe bonga. So ataura zvakawanda achibva ataura kuti mwana akambobvisiwa mimba ane 14 years. Zvese izvi zviri kubva kuna Patricia Jack. Akasvotewa zvikuru nekuti Maititi vari kuramba vachimubhula. Ndoda kuuya nemaV11 ekuti wakaitei kumwana at 14. Mwana haana kumboita nhombo yaAmiri here iwe bonga. Manje watovhura moto haunyari. You are evil. Ndoda kuuya palive ndiri calm. Ini ndiri mukorokoza, ndiri mushurugwi. Ndokupedzera wakuda ndichikushanda manje. Kwandinogara unokuziva. Ndinogara kuzvishavani, unogona kungondivinga. Handikwiri bhazi kuenda kumapurisa kuHarare nekuti zvaita sei. So izvi ndo zvabuda munyaya iri kutaurwa naPatricia Jack achiti inini handityiswe newe. Musakanga makakuti Patricia Jack started ari muCat family, anoziva ma-intimate information dzamaititi vakanga vari mashamwari mabesti. Saka nyaya idzi dziri kubuda idzi kana dzataurwa nemunhu ane internal nyaya isu tinobva tadzibhilivha
tinobva tadzibhilivha kuti mwana akaita mimba at 14 ende musakanganwa zvakare mwana uyu ari kunzi akamboita zvakare mimba mai vari kujere zvinhu zvacho. Please do leave your comments on what you think about this issue.